Makadii makadii henyu Sis Melly? Ndauyawo nenyaya yangu Sis Melly. Upenyu hwangu Sis Melly hwakaoma. Upenyu hwangu hwakaoma, upenyu hwangu hauna kundimirira mushe. Ndine vana vangu vari kuZimbabwe, vana vangu vaviri. Umwe aifanira kunge ari form 1. Ndakashaya mari yekumuendesa kuchikoro. Aifanira kunge achienda form 1, ndakashaya mari yekuti ndimuendese kuchikoro. Kuno kwacho ndiri munhu anoita zvemapiece job pano neapo, pano neapo. Kana ndaenda kunoita piece job, mari yacho inoperera mumba, inotenga chikafu. Ndosara ndisina kana sendi. Kuti ndichiwana support yekuti ndichengete vana vari kumusha uko, ndiri kushaya kuti ndovachengeta sei. Handina kana pekuti nditi ndinotangira kana kuti nditi ndinoita sei, handina. Ndaikumbirawo zvangu kuti kana dai pane vanozivawo vonditsvagirawo basa. Pamwe ndikawanawo kushandawo ndinogona kuendesa mwana wangu kupi, ndogona kuendesa mwana wangu kuchikoro kuti aende kuchikoro. Uyo ari kuita form 1 uyu. Upenyu hwangu hauna kana kumbondimirira mushe, even chikafu mumba ndotoita chekutotamburira chaiko chaiko kuti nditi ndinzi ndadya. Rendi chaiyo chaiyo ndotokundikana dzimwe dzenguva kubhadhara. Saka ndandiri kutotsvagawo basa, kutsvaga basa rekuti ndikashandawo kana stay out ndiwanewo kuendesa mwana wangu kuchikoro, ndiwane kuendesa mwana wangu kuchikoro. Kuti ndizive kuti zvinhu zvangu zviri kuenda nekupi, zviri kubva nekupi, handisi kutomboziva. Ndiri munhu ari kungorarama, just kungorarama. Zvinhu chaizvo chaizvo hazvina kana kumbondimirira mushe mufunge. Saka ndachikumbira kuti kana pane vazivawo vanditsvagirawo basa, pamwe ndikawanawo basa, ndikawanawo kushanda, ndichengete vana vangu vari kuZimbabwe. Mwana wangu vaendewo kupi, vaendewo kuchikoro.